tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes kuNorth Zimbabwe Conference, the Seventh Day Adventist Church, pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti Mwari vanoshanda nenguva part 1. Ndizvo zvomufundisi. Right. Mwari vedu vanoshanda nenguva, ateereri. Ndopfungwa yatinoda kuti Mwari akatibatsira ibude muchidzidzo chino. Saka rambai makaibata pfungwa ye, but tichiri ngori kubhuku raDhaniel. Chaita kuti tiite chidzidzo chakadai. Mubhuku raDhaniel mune pakawanda Mwari paanotaura zvenguva nemadhetsa achidaro. Saka toda kuti pastor mutore Bible tipinde mukati mechidzidzo chedu. Tiri kuna Daniel chapter 9 na Daniel chapter 8. Machapters ari mairiwayo anobatsirana kuti tinzwisise zvikuru sei takatarisana nekuuya kwaJesu. Pana Daniel chapter 9 ndoda kuti mufundisi vakuverengerei verse 24 neverse ya 25. Daniel 9 verse 24 na 25. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene, kupedzisa kudarika nokugumisa zvivi, nokuyananisira zvakaipa, nokuvuyisa kururama kusingaperi, nokusimbisa zvakaratidzwa nouprofita, nokuzodza nzvimbo tsvene-tsvene. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira kune wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki 1, uye vhiki dzina 62 dzichavapo dzokuvakwa kwaro riine nzvimbo mhambi nemigero, asi zvichaitwa nenguva yokutambudzika. Sezvatakambodzidza kumashure mufundisi. Right. Nyaya iri kuitika apa nemi vateereri. Pakutsinhana kwaita umambo panyika panapa. Takatarisa kuuya kwaJesu, Mwari achitibatsira kuti tizive kuti tiri mumazuva ekupedzisira. Pakabuda pachena kuti mukutaura kwechiprofita chaitangira paumambo hweBhabhironi. Right. Koteerera hwechimvuri Medo Persia, kouya chii? kouya Greece, Kouya chii? tevere Rome. Right. Saka muzvidzidzo zvekumashure Bhaibheri rakaburitsa pachena kuti Rome yakazotambidza chimuti kuChristian Church. That's right. Saka muchidzidzo chapedzisira kuitwa namufundisi takaona Christian Church ichipiringisha nekurwisana nebasa raKristu. Ndobva paita mubvunzo wekuti vakomana, nyaya idzi dzapiringishwa idzi dzichasvika rii dzakapiringishwa kudaro? NdiGabriel anga ari kutaura ipapo. Ndobva papiwa mhinduro vateereri kuna Daniel chapter 8 verse ya 14. Zvikanzi pachada 2300 days. Kureva 2300 years kuti sanctuary izogadziriswa. Saka mubvunzo wakabva wasara uripo ndokuti 2300 idzi dzinotanga kuverengwa papi? Daniel pakabva pamuvhiringidza. Right. Saka patiri kudzidza manje ari kubva abatsirwa akanzi pa 2300 idzi taakumbotora vhiki dzine 40. How many weeks? 70 mavhiki. 70 weeks. Saka times 7. Which is 490 days. Muchiprofita 490 days dzinobva dzaita chipast 490 years. Saka Bhaibheri rakuti 490 years taakumbodzidimbura pa 2300 dziya. Tidzipe kuvanhu vechiJudha sezvo varivo vataive takaita maticha
ezano reruponeso. Patsanangurei zvakanaka kuti zviri kutaurwa naMwari ndezvekuti period yatiri kubvunza saka inotangira papi ichiguma papi ye2300 years. Yes. Yakadimburwa mukati mayo. Pane imwe nguva iri kunzi iyi ndeyaMwari achimboshanda nevaIsraeri. Yes, kuvakwenenzvera serudzi rwaakanga akasurudza kuti vave vadzidzisi vekudzidzisa ndudzi. Zvikanzi takumbokupai mukana uyu wekuti mushandwe nemi imimi mutore nzvimbo dzenyu. Ndo iri kunzi 490 years. Ndo 70 weeks. Ndobva panzi asi pa 490 years idzi 69 weeks dzacho kureva 483 years. Dziri kubuda pakuti 69 times 7. Yes, toita 483. Hanzi idzodzo padzinokwana ndo pari kubva pauya akazodzwa. Tichazoona kuti ndiani. Saka pari kunzi vapiwa 490 years. Asi dzisati dzapera 483 dzacho panonopera 483 pari kuuya akazodzwa. Handitika ari kunzi anosvika zviviri. But mubvunzo ungoripo ndokuti dziri kumbotangira papi. Handiti mazvonaka ndo pandauda kuti tichienda nechidzidzo kuitira kuti nyaya dzedu dzipindurike. Verengai pana Ezra 1 vesi ya 1 kusvika pa 3. Ezra 1 vesi ya 1. Zvino negore rokutanga raKoreshi mambo wePezhia, kuti shoko raJehovha rakarehwa nomuromo waJeremia riitike, Jehovha wakamutsa mweya waKoreshi mambo wePezhia, akaparidza paushe hwake hwose, akazvinyorawo akati, zvanzi naKoreshi mambo wePezhia, Jehovha Mwari wokudenga wakandipa ushe hwose hwenyika, akandirayira kuti ndimuvakire imba paJerusarema riri paJudha. Zvino ani nani uripo pakati penyu wavanhu vake, Jehovha Mwari wake ngaave naye, ngaakwire hake Jerusarema riri paJudha kundovaka imba yaJehovha Mwari waIsraeri. Ndiye Mwari unogara Jerusarema. Daniel angati makore aya anoverengwa tichitangira pachaita chirevo chekuvakwa nekuvandudzwa kweJerusarema. Ndo zvataura Daniel chapter 9 verse 25. Saka mubhaibheri manje tinoda kuti tichitsvaga kuti chirevo ichi chakaitwa rii chekuti Jerusarema ivakwe uye ibva yavandudzwa. Saka nhoroondo yacho yekuvakwa kweJerusarema pakaitika Daniel 9 vanhu vaive kupa papasta. Vanhu vanga vari muutapwa kuBhabhironi. Vaitova kuBhabhironi. Anditika. Saka bhaibheri ndobva rabva rati asi kana muda kuza pekutanga kukaunda makore aya pane chirevo chichaitwa chekuti Jerusarema ivakwe ivandudzwe. By the way, chimiro cheJerusarema panguva ichi chakamira sei? Jerusarema ranga riri dongo kapa mufundisi. Kuti pakatapwa vaIsraeri vachiendwa navo kuBhabhironi. Yes. Yakasiya yaparadzwa. Riri dongo. Saka Mwari ari kuti richazovakwa nekuvandudzwa. Pamunongonzwa paita chirevo chekuti Jerusarema ngarivakwe rivandudzwe. Chibvai matanga kukaunda makore aya. Makore 2300. Mobva matanga kukaunda futi makore 490 aya evaIsraeri zviri kutangira vateereri inyatsopanzwisisai makore 2300 anotangirana kuverengwa ne490 dzakapuwa kuvaIsraeri. Anotangwa zuva rimwe chete. Pa 490 ipapo futika ndo pari kubva panzi futi tangai kukaunda 483. 69 weeks ndedzeidzi ndedze kungonoti svitsa pana akazodzwa. Asi 70 weeks 490 years dzichizonopera pachikamu chaya chapiwa maJudha. Saka dziri kutangira papi wateereri hanzi dzinotanga pachaitwa chirevo chekuti Jerusarema rivakwe uye rivandudzwe. Saka paverenga mufundisi pana Ezra 1. Kuenda ndauda kubvunza saka ndo iri kunzi Koreshi ere. Aiwa, ndo pandauda kutsanangura. Paverengwa namufundisi mambo Koreshi achirayira vanhu vaive kuutapwa. Koreshi ndiye Cyrus. Weva Medo Persia. Achirayira vanhu vaive kuutapwa kuti dzokerai munovaka temberi. Munamate Mwari wenyu sezvamaida. Ndiye mumwe mambo akapa chirevo.
saka ndati chiverengwe. Alright. But chiri kunoitika pachirevo chakoreshi chasairasi chinenge chinongone chekuita kuvandudzwa kwetemberi chete. Kurava kuti dai kwakutaura kwemazuva ano endai munovaka chechi. Endai munovaka chechi. Alright. Yeti Daniel ati panoda chirevo chekuvakwa kweJerusarema rese. Seguta rese kwete chechi chete. Nekuti pakatapwa vaIsraeri kwakaparadzwa guta, kukaparadzwa chechi. Nevanhu vakasiwa vaparara. Saka tuda chirevo chinonodzosa kuti chechi yakunamatwa neguta racho radzokera pachimiro. Saka mambo Koreshi arayira vanhu, zveshuwa vanhu vakatodzoka pasi kunovaka chechi, vakatotanga kuita basa. But mukaverenga vateereri mubhuku raEzra vakasangana nezvimhingamupinyi. Kune vamwe vanhu vanga vasarako vakatanga kuvanetsa kuti muri kuvakirei temberi, ndiani akurayirai, kuna mambo akarayira here izvozvo, kusvikira basa riya rakatomboita kakudhistebwa. Koreshi akatozofa basa riya temberi isati yapera kuvakwa. Saka kwakauya mumwe mambo ainzi Darius. Saka vanhu vanga variko kwaJudha vachiona temberi ichiita kunge da kuvakwa vako vakabva vanyorera tsamba kuna mambo angapo ainzi Darius kuti kune vanhu vari kuita musikanzwa vakuda kuvaka futi temberi, varida kuvaka temberi makazvirayira here. Saka Darius toda kunzwa achinyorerwa tsamba iyoyo nekuti chatiri kuverengera nyaya idzi mufundisi nemuvateereri toda kutsvaga chirevo chakaita kuti Jerusarema ivakwe ivandudzwe. Tikangochiwana ichocho tobva taziva panotanga kuverengwa 2300 days. Verengai kuna Ezra chapter 5 kubva pavhesi ya7 kusvika pa11 mozoverenga vhesi 17. Ezra 5 vhesi ya7. Vakamutumira mwadi makanga makanyorwa kudai: kuna mambo Darius, rugare rwose ngaruve nemi. Mambo ngaaziviswe kuti takaenda kurutivi rwenyika yaJudha kuimba yaMwari mukuru inovakwa namabwe makuru uye matanda anoiswa mumasvingo. Basa iri rinoshingairirwa, rinopfuurira mberi zvakanaka pamaoko avo. Zvino takabvunza vakuru vavo tikati kwavari: ndianiko wakakurayirai kuvaka imba iyi nokupedza rusvingo urwu? Takavabvunzavo mazita avo kuti tikuzivisei tinyore mazita avarume vanovatungamirira. Vakapindura vachiti: isu tiri varanda vaMwari wokudenga napasi. Tinovaka imba yakadeya kuvakwa makore mazhinji akapfuura, yakavakwa nomumwe mambo mukuru waIsraeri ikapera. 17. Naizvozvo zvino, kana mambo achifara nazvo, ngavanzvere muimba yepfuma yamambo iri Bhabhironi, vaone kana zviri izvo. Kana mambo Koreshi akarayira kuti imba ino yaMwari ivakwe Jerusarema, mambo agotizivisa kuda kwake pamusoro pemhaka iyi. Vari kunyora zveshuwa vanhu vaida kuteerera mambo. Zvikanzi kune vanhu vari kuvaka temberi ende vari kuti yaitovapo kare, ende basa racho hanzi riri kushingairirwa chaizvo. Saka imimi mambo varume tavabvunza mazita avo tichitira tinyatsokupai madetails akakwana. Chititsvagiraiwo munhoroondo mumakoronike ehurumende ikoko. Mutsvage kuti zvakamborayirwa here naKoreshi kuti imba ivakwei. Saka mambo Darius akatsvaga zveshuwa ndobva aona kuti zvaive zvarayirwa, ndobva avapindura. Munozoverenga bhuku raEzra vateereri chapter 5 ne6. Ndobva avapindura akati zveshuwa zvirimo, pane chirevo chakaitwa chekuti temberi idii siyai basa rienderere mberi. Saka Koreshi naDarius vateereri vakapa zvirevo zvaiita kuti chechi kana kuti temberi ivakwe. Zvirevo zvavo hazvina kuinkluda Jerusarema rese guta. Zvine isusu toda chirevo chakavandudza guta rese. Ani mapanzwisisa ka? Ndofunga vateereri muri kuona kukosha kwazvo kuti pakudzidzwa kweBhaibheri zvinoda kuti watsvaga apa. Iro Bhaibheri pacharo rinobatsirana kuti nyaya ibva yajeka. Hatirambei tichitsvaga imomo mubhuku raEzra. Handei pana Ezra chapter 7 kwanga kwane mumwe mambo ainzi Anoshanda. Ane chirevo chaakaita. Verengai kubva pavhesi ya11 musvike pa14. Ezra 7 vhesi ya11. Zvino ndiwo mashoko emwadi iyo mambo Anoshanda yaakapa Ezra muprista nomunyori.
iye munyori wamashoko emirayiro yaJehovha nezvaakatemera Israeri. Atashasta mambo wamadzimambo kuna Ezra muprofita, munyori womurayiro waMwari wokudenga wakakwana namamwe mashoko akadai. Ini ndinotema chirevo kuti vanhu vose vaIsraeri navaprofita vavo navaRevhi vari paushe hwangu vanoda nokuda kwavo kuenda Jerusarema ngavaende havo newe, zvawatumwa namambo namakurukota ake manomwe kundobvunzisisa pamusoro paJudha neJerusarema, sezvakarebwa nomurayiro waMwari wako uri muruoko rwako. Saka panapa mambo Atashasta ari kutaura kuti vaRevhi nevaprofita zvine chekuita netemberi izvi. Endai munoita zvakarayirwa nani? naMwari wenyu. Akaenderera pamberi, chiverengai vhesi ya25 musvike pa27. Tiri pana Ezra 7 ipapo. Yes. Verse 25. Zvino iwe Ezra, nenjere dzaMwari wako dzawakapiwa iwe, chigadza vatambi vemhosva navatongi vangatongera vanhu vose vari mhiri kworwizi mhaka dzavo, vave vanhu vanoziva mirayiro yaMwari wako. Ugodzidzisa mumwe nomumwe usingaizivi. Ani nani usingadi kuita murayiro waMwari wako nomurayiro wamambo ngaakurumidze kupiwa mhaka, kana yorufu, kana yokudzingwa, kana yokutorerwa nhumbi dzake, kana yokusungwa mutorongo. Jehovha Mwari wamadzibaba edu ngaakudzwe, iye wakaisa chinhu chakadai mumwoyo wamambo kuti anatse imba yaJehovha iri Jerusarema. Manzwa chirevo chaAtashasta chaenderera mberi chakutovatendera kugadza major street nemasabhuku kudzosera Jerusarema pachimiro chekare. Chekunomira senyika yakazvimirira, senyika esiti vachitozvitonga vachinamata kanamatiro kavo. Saka chirevo ichi manje chaAtashasta ichi chinowanikwa kuna Ezra 7 mufundisi. History inoisa pachena vateereri kuti Mwari yakadhiklewa namambo Atashasta mugore ra457 BC. Bataidetiri vateereri 457 BC ndo gore raitwa chirevo ichi. Saka chekuti chiendai munoumba Jerusarema patsva, Israeri iende ikoko senyika, patori nekuzvitonga. Saka hakusiri kungovakwa kwetemberi bedzi kunamatira. Saka dheti rakakosherei vateereri ndo ranzi naDaniel chapter 9 kubva pana 457 iye chikaundai 2300 days. But pari zvino tiri kumbokaunda 490 years dzakanga dzapiwa kuti vaJudha vakwenenzverwe naMwari. Ndoda kuti mbonzwa kambo mufundisi tuye toenderera mberi. Tiri muchidzidzo chinoti Mwari vanoshanda nenguva. Rambai muri pachirongwa.
vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu the second coming of Christ. Tiri kudzidza musoro wenyaya unoti Mwari vanoshanda nenguva. Tasira papi mufundisi? Tanga tasiya taona pakatangira kuverengwa, panofanira kutanga kuverengwa nguva ye 2300 years. Inotangirana ne 490 years dzakapuwa kuvaJudha. Yes. Ndo patatasira ipapo. Date racho chi? Rakanzi 457 BC rinova gore rakatemwa chirevo namambo Anoshanda rekuti Jerusarema iende inovandudzwa, temberi ichivakwa patsva. Makore aya ari kupirwa ivateereri nekuti kwekutanga kune mubvunzo weumambo hwakaonekwa huchipiringishana naJesu. Ndobva paita mubvunzo kuti umambo hucharamba huchisiwa zvakadaro kusvika rii? Kusvika patonzi aiwa panoda 2300 years ndo pachatanga kuvandudzwa zvinhu zvichiristowewa. Saka muri kuona nyaya tiri kudziteedza tichinyatsoenda nadzo kuti zvikujekerei. Saka iko zvinotaane date rinotanga kuverengwa 2300 years. Date racho ndi 457. But pabva panzi mufundisi, kubva padate iri panoda 69 weeks kusvika kuna akazodzwa. Ndo 483 years. Madzuwana sei? Tiri kutaimisa 69 na 7 nekuti wiki rine 7 days. Right. Saka 69 weeks kureva kuti 69 times 7 yobva yaita 483. Saka pari kunzi kubva padate iri rekuvandudza Jerusarema nekuvakwa kusvika pana akazodzwa pane 483 years. Akazodzwa ndiani? Verengerai vateereri vedu Mabasa chapter 10 verse 37 na 38. Mabasa 10 verse 37. Imi munoziva shoko iro rakaparidzwa paJudhea rose, rakatanga paGarireya, shure kwokubhabhatidza kwakaparidzwa naJohani, raJesu weNazareta, kuti Mwari wakamuzodza nomweya mutsvene nesimba. Toda kutenda. Saka panapa akazodzwa kana kuti anonzi muchinda akazodzwa ndi Jesu. Akazodzwa ri Bhaibheri rikuisa pachena kuti pakaburuka njiva musi waabhabhatidzwa, denga rikataura kuti uyu ndiye mwanakomana wangu andinofarira, anointwa, aizodzwa. Achitozodzwa naMwari. Saka akazodzwa ndi Jesu. Kureva kuti akazodzwa papi? Musi waabhabhatidzwa. Saka Bhaibheri rikuti pane makore 483 kubvira pakuvandudzwa kweJerusarema kusvika pakubhabhatidzwa kwaJesu. Zvekuti dai tatine hamino tingatsanangurisei vateereri, but kwamuri ikoko vateereri, even ukada kutora chibepa uchiedha BC ndekuko kuseri Jesu asati auya. Saka ukatangira pana 457 woedhera makore 483 anoita achipera osvika kuna 1 BC. Obva atangidza kuti 1 AD. Muchaona kuti mukaweka zvakanaka munosvika pana AD 27. Chii chakaitika date? AD 27 ndo gore rabhabhatidzwa Jesu. Ndo gore rabhabhatidzwa Jesu. Rari kunzi kuna mabasa akazodzwa. Saka muri kuona here kuti Mwari aitova muurongwa hwake negore richabhabhatidzwa Jesu. Ende ndo zvazviriwo munhoroondo, mufunge vateereri, kuti Jesu akabhabhatidzwa muna AD 27. Patauda kuti tichiona mufundisi. Because vanhu ava vanga vatemerwa 70 kureva 490. But 483 dzakaperera paAD 27. Hatidzokerei kuna Daniel chapter 9. Verengai verse 27 chikamu chekutanga. Tinzwe kuti pawiki rasara iri 7 years dzekupedzisira kuti tisvike pa 490 years. Chii chaifana kuitika? Verengai tinzwe. Daniel 9 verse 27. Zvino iye uchaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki uchagumisa chibayiro nechipo. Chimirai makadaro. Teererai vateereri, panapa toda kuti tinyatsa kufamba tese. Taona isusu kuti 69 weeks ndo dziri kunzi 483 years. Dziri kuskopera pana AD 27. But nguva yanga yapiwa vaJudha is 70 weeks kwete 69. Kureva kuti pasara rimwe 1 week. 1 week madays mangani? Ndiyo 7 days. 7 days muchiprofita makore mangani? Makore manomwe. Saka pari kunzi Jesu auya, pari kubva pasara vhiki.
ndo 7 years. ndozviri kutaura Daniel. But zviri kunzi pavhiki rasara iri vateereri chimbomirai kuritora dziri 7 years dzese. Handei pahafu yevhiki racho inobva yaita chii? 3.5 years kubva 27 AD it's 30 AD 31 AD. Saka zviri kunzi kubva pabhabhatidzwa Jesu chimbokaundai hafu ye7 kureva 3.5 years. Panonopera 3.5 years hanzi nebhaibheri iye Jesu achaita sungano nevazhinji. Alright. Ndo paachagumisa zvipiriso kuti kudiwa. Kugumisa zvipiriso ndio kuya kwatakaona kuti iye aifa pamuchinjikwa. Yes. Ozadzisa zvainongedzerwa nezvipiriso zvekusanctuary yemuOld Testament. Yes, ndizvozvo chaizvo. Saka chatauda kuti tichiona manje Jesu achawe ndiye akapa chiprofita ichi. Paakauya abhabhatidzwa AD 27 akararama achizviziva here kuti panofana ita 3.5 years ndozofira vanhu. Okay. Kana kuti aingozva ndichazongofa chete aizviziva here kuti zvine nguva, kana kuti aingoti mheno pane pandichafa kumberi uko. Ndo pandinoda kuti tichiona ipapo mufundisi. Handei kune bhuku raJohn ndo ratinoda kuti ritibatsire. John chapter 2 verse 4 inoti kudini? 1:2 verse 4. Jesu akati kwavari, ndineiko nemi mai? Nguva yangu ichigere kusvika. Paitwa muchato pakana. Mai vake vachimuti dringi rapera ita kuti vanhu vawane dringi. Ndobva ati kuna mai vake, nhai mama, ko maakudai sei? Nguva yangu haisati yadii? Haisati yasvika. Haisati yakwana. Yanga iri nguva yekuita sei? Yekunofira vanhu. Ndo yaaireva kuti nguva pakauya Jesu ateereri. Aitozviziva zvaanga afambira. Alright. Chimwe chikuru chaanga afambira chaari kutoburitsa apa kwanga kusiri kusingochinja mvura kuti iite waini. Alright. Mazonaka nekuti musuyi akazochinja mvura ikaita waini. Ari kuti nguva yangu haisati yadii? Yasvika. Haisati yasvika. Ngatimuteedzei Jesu. Timbonzwa katauriro kaaita kuti ane nguva yaaiziva here yaifana kuzoitika zvimwe zvinhu. Handei pana John chapter 7 verse 3 to 6 neverse 8. John 7 verse 3. Naizvozvo vanun'una vake vakati kwaari, ibva pano uende Judhea, kuti vadzidzi vako vaonevo mabasa ako aunoita. Nokuti hakuna munhu unoita chinhu chinyararire, kana iye amene achida kuzikanwa. Kana iwe uchiita izvi, uzviratidze kunyika. Nokuti navanun'una vake vakanga vasingatendi kwaari. Ipapo Jesu akati kwavari, nguva yangu ichigere kusvika, asi nguva yenyu inogara yakagadzirwa. Nyika haingakuvengi imi, asi inondivenga ini, nokuti ndinoipupurira kuti mabasa ayo akaipa. Kwirai kumutambo imi. Ini handiti ndokwira kumutambo, nokuti nguva yangu ichigere kusvika kwazvo. NdiJesu ari kutaura nevaning'ina vake. Pane mutambo waiitwa kuJerusarema mufundisi. Saka vaning'ina vake vaifunga kuti Jesu akauya panyika kuzongosweta mbiri achita mamiracles. Saka vakabva kuti iwe hakuna kuda kuramba uchingoita mamiracles uri kuno kumaraini kunoko. Handei kuJerusarema kune vanhu vakawanda uko, kana uruda kunyatsoonekwa nevanhu vakawanda kuti uite madisciples akawanda. Uite mukurumbira kana Jesu aiwa endai henyu imimi nguva yangu haisati yakwana. Muri kunzwa zvaari kutaura ka? Kuratidza kuti ari kutora kuti ari kurarama hake but pane nguva yaaiziva inofana kuitika zvinhu zvakakosha. Verengai pana chapter 7 ipapo verse 30. John 7 verse 30. Naizvozvo vakatsvaka kumubata, asi kwakanga kusino munhu wakaisa ruoko kwaari, nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Vanhu vaida kumuuraya. Hanzi vaida kutomuuraya but zvakakona nekuti nguva yenge isati yasvika. Saka muri kundirangaridza panga ari mucheche Herodhi akada kumuuraya. Yes. Ndobva ngirozi yauya kuna Joseph ikati tora mwana uende kuIjipiti. Yes. Unovanda ikoko. Yes. Saka aisafanira kutofa ipapo nekuti nguva yanga isati yakwana. Yenge isati yakwana. Iri nguva ipi vateereri? Ikai yakaprofitwa naDaniel. Yekufira vanhu pamuchinjiko. Ndikuda chidzidzo ichi chikuda kuedza kuti muone kukosha kwakaita chiprofita chaichapiwa Daniel. Chaive nenguva dzemashandiro aMwari. Saka vakatadza kuti vamuuraye nekuti nguva yenge isati yakwana. Handei pana Daniel ipapo chapter 8 pastor verse 20. Pana John 8. John 8 verse 20. Verse 20. Wakataura mashoko aya
pachivigiro chemari achidzidzisa mutemberi. Kwakanga kusino munhu wakamubata nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Ndofunga muri kunyora mavhesi avateereri. NdiJesu ari kuburitsa pachena kuti nguva yake yenge isati yasvika. Saka pastor, Jesu aisafana kufa 2 years after baptism. Aifana kufa kwapera 3.5. Ndo zvakaprofitwa kuna Daniel. Saka Bhaibheri riri kuramba richiita nharo kuti nguva yenge isati yakwana ende riri kuramba richiramba Bhaibheri kuti kunyangwe vanga vagadzira varonga zvese zvekuti vamuuraye, Bhaibheri riri kuramba richiti vakatadza nekuti nguva yenge isati yakwana. But pakaita 3.5 years dziya dzaakunopera, dzaakunosvika kumucheto, Jesu akatanga kuchichinja language, tingati kudi matauriro akufambirana nepaane nguva. Akatanga kuchichinja language sezvinobuda mubhaibheri kuna John ikoko. Ndoda kuti muverenge pana John 12, verengai verse 23 nevhesi ya 27. John 12 verse 23 na 27. Jesu akavapindura akati, nguva yasvika kuti mwanakomana womunhu akudzwe. Verse 27. Zvino mweya wangu unomanikidzwa. Ndichatiiko, Baba ndiponesei panguva ino, asi ndizvo zvandawira panguva ino. Right. Jesu akuchitaura vateereri zvaaiva anyatsoinga. Ari kuti nguva yachisvika manje, anga akuda kunofa 3.5 years dziya dzaakunoti gedye. Saka akuchibuda pachena ega akuti ndo zvandakainga panyika. Zvekuskofa. Ipapo ndibatsirei pasi. Because Jesu akaita mamiracles akawanda pasi. But ari kuti zvandakanyatsoinga ndezvizvi. Saka pamwe pese apa chii chaiitika pasi. Because pane paaitoporesa vanorwara mufundisi. Unoza ayo mabasa aingoitwa munzira. Achienda kwaakanga avinga chaiko. Akananga. Zvinhu zvangowanikwa munzira. Zvisina hazvo chakaipa. Zvinosiya zvichibatsira vanhu. Asi chihombe chaicho chinonyatsobatsira vanhu. Kwaive kufira vanhu. Unoza parotonyatsobuda imwe pfungwa yekuti kana vanhu tichiuya kuchechi, right, ngatiuye tiine pfungwa yekuzonogara naJesu nekusingaperi, yekuponeswa. Right. Kwete kuti ndachitemwa nemusoro, ndandine kabayo, ndokapera. Izvo zvinogona kungoitwa munzira. Vateereri, zviri kukujekera here kuti Jesu ari kuisa pachena zvaaiva anyatsoinga. Kuporesa kuya hakusi kwekuti kwakaipa. Zvinhu zvakawanikwa ari munzira yake yekuenda panoperera 3.5 years kuti atifire. Imi manje vateerereka, chiregai kubatisisa patunhu twakangosanganikwa natwo munzira. Zvinoita vanhu vanobatirira akauya kuchechika akashaya mberi kwanotoregera kunamata. Yeti kuwana mwana zvinowanikwa uri munzira uchienda kuruponeso. Exactly, kana pastor. Kunga akublesswa, munga muproject yauri kuita, blesswa uri munzira yeruponeso. Even kutoporeswa kurwara anozviita Mwari, but tingori munzira yekuenda kuruponeso. Chiregei kubva mati mubatirire tunhu twakasanganikwa naJesu munzira sekunge zvinonzi ndo twaiva ainga. Ari kuisa pachena Jesu kuti ndo zvandakainga zvekuchifira vanhu. Unoziva kuti wandifungisa umwe muchinda akati bhazi kana richifamba rwendo rwakareba, anombomira paya vanonzi risesi. Munhu kwakunofarisa iwo, kwakutosiyiwa nebhazi ari ikoko. Aiwa rinoenda ka sekudonze ndo zvaabvira kumba kwake. Irisesi chete kai. Toda kutenda vateereri. Mwari anoshanda nenguva. Inzwai futi Jesu pana John 13 verse ya 1 anoti kudini. John 13 verse 1. Zvino mutambo wePaseka usati wasvika, Jesu akaziva kuti nguva yake yasvika kuti abve munyika ino aende kuna Baba. Zvaakanga aida vanhu vake vaiva munyika, wakavada kusvikira pakuguma. Saka Jesu hanzi paakaona mutambo wePaseka wasvika, pane zvaifanoitwa pamutambo uyu, zvekuraya hwai, zvese zvipiriso takazvidzidza zvainongedzera pana Kristu. Hanzi iye achiona futi kuti 3.5 years dziya dzaakunopera, ende dzainopera musi waiitwa Paseka. Aitozviziva kuti padziri kunoperera 3.5 years ndepanoitwa Paseka. Saka Bhaibheri rabva rati akaziva kuti nguva yasvika. Nguva ipi vateereri? Yakaprofitwa naDaniel kunzi kwapera 3.5 years abva pakubhabhatidzwa iye Jesu aizogumisa zvipiriso.
ngatipadzokoro apa kuti Jesu akabhabhatidzwa AD 27 Right. zvaizotora 3.5 years achiita ministry. Padzinopera 3.5 obva afira vanhu. Maybe tisatanzwa kamboimboverengai kuna John 17 verse ya 1. John 17 verse 1. Jesu akataura izvozvi akatarira kudenga akati, Baba, nguva yasvika, kudzai mwanakomana wenyu kuti mwanakomana akukudzei imi. Ndo pari kuiswa pachena kuti Jesu aizviziva kuti pari kupera 3.5 years ndo pandiri kubva ndafira vanhu. Saka iye Jesu ari panyika airarama munguva dzaaiva afanoprofita nguva yaDhaniel. Aiteedzera nguva idzodzo, ndo raive zano raMwari kuratidza kuti Mwari anoshanda nenguva. Ngandingoita kuti mubate zvinhu zvabuda sofa tisatanzwa kambo. Makore kuverengwa kwawo 2300 pastor. Right. Anotanga kuverengwa muna 457 BC. Gore rechirevo chaAtashasta. Chaatashasta zviri kuna Ezra 7. Ndo panotanga kuverengwa makore 490 anganzi apiwe vaJudha kuti vakwenenzverwe. Right. Ndo panotanga kuverengwa makore 483 anga aprofitwa kunzi paanopera ndo pachabhabhatidzwa Jesu. Right. Saka Jesu akabva abhabhatidzwa AD 27. Zvikanzi 7 makore asara kwekupedzisira, asati apera 7 tiri pakati pawo 3.5 dzachona padzinopera, Jesu aibva agumisa zvipiriso kuri akufira vanhu. Saka kubva pana AD 27 mwedzi yacho hatichaitaure, ukaedhera 3.5 years dzainosvika AD 31. Rambai muri pachirongo ateereri, timbonzwa kambo. Inzwa kudaidza usamire, enda ushandire Jesu, minda yatomira yaiva, tora jeko utange basa, bila mumuna shandira tenzi, enda mumuna shanda nesimba rese ona, minda yaiva kowane vamwe hamawe, bila mumuna kowera tenzi, enda mumuna shanda nesimba, vako winguva yaperaje, suouya shanda nevamwe. Iye jesano kuchengeta, izvo zvawako wauchaona, izwi rake rokurudzira, toro jeko utange basa, pila mumuna shandira tenzi, enda mumuna shanda nesimba rese ona, minda yaiva kowane vamwe hamawe, pila mumuna kowera tenzi, enda mumuna shanda nesimba, vako winguva yaperaje, suouya shanda nevamwe. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Mwari vanoshanda nenguva part 1. Toda kuenderera mberi pastor. Right. Verengai kuna Daniel chapter 9 verse 27 chikamu chekutanga chete. Daniel 9 verse 27. Zvino iye uchaita sungano yakasimba navazhinji vhiki imwe. Pakati pevhiki uchagumisa chibayiro nechipo. Kumashure kwatadzidza taona Mwari vachishanda nenguva dzavaiva profita kuna Daniel kusvika pakubhabhatidzwa kwaJesu kusvika pakufa kwake panopera 3.5 years after baptism. Chatauda kuona pastor kakushanda kaMwari nenguva even pakunofa kwacho chaiko kwaJesu. Alright. Aifana kufa paPaseka.
nekuti paseka yaifanoitwa kumashure yainongedzera iye. Saka toda kungoona kafiro kaakaita kuti kanoti gedye here nenguva dzaive dzaprofitwa kare. Maybe zvakakosha izvi nokuti vanhu vazive kuti Jesu paakaintroducedwa naJohani akaintroducedwa sechimboverengerai vateerere John 1 verse 29. John 1 verse 29. Ava mangwana wakaona Jesu achiuya kwaari akati, yes, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Kuti kudii uku pastor? Ndofunga vhesi raibva raisa focus yekunyatsoudza vanhu zvaingwa naJesu. Johani ari kuisa pachena kuti chakauyira Jesu akauya kuzoita chipiriso sezvaiitwa hwai dzaiurayirwa zvitema zvevanhu. Thank you pastor. That's the correct answer yapiwa namufundisi. Zvimwe izvo akasangana nazvo munzira ari kuenda kunoita chipiriso zvemamirako nezvakadaro, zvinhu zvakatonaka, but chaiva ainga chiri kuintroducedwa naJohani ndechekuti raive gwai rinobvisa zvivi zvenyika. That's right. Saka paPassover vane mutambo wavaifanoita kunongedzera irori basa raizoitwa naJesu rekuratidza kudzikinurwa kwevanhu. Ndoda kuti munzwe kuti pavaita mutambo uyu gwayana iri raiurayiwa nguvai. Hatidzokerei kumashure patangwa mutambo wePaseka pana Exodo 12. Ndoda kuti muverenge verse 5 nevhesi ya 6. Exodo 12 verse ya 5. Gwayana renyu ngarirege kuva nechinhu chisakafanira, mukono wegore rimwe, muritore pamakwai kana pambudzi. Zvino murichengete kusvikira pazuva re14 romwedzi. Ipapo ungano yose yavanhu vose vaIsraeri ngavariuraye madekwana. Ndo Mwari achitsanangura maitirwo aiita Paseka. Patinoda kuti mubate gwayana iri raiurayiwa anzi madekwana. Daita tine Bible rechirungu muno mustudio tingadai taverengera vateereri. Pakanzi madekwana apo mufundisi hapanoburitse zvekuti night kana kuti evening, panonoburitsa time yekuma 3 p.m. kunenge kuzuva roira tingatsanangura tichiti kudii totongodaro gwayana iri vateereri raiurayiwa na 3 p.m. ndo yaitova nguva yacho musi wePaseka. Musi wacho waive wa14 mwedzi wekutanga. Saka pavaita kalenda yavo musi wa14 wemwedzi wekutanga paikwana 3 dzemasikati vaibva vauraya gwayana iroro. But manje Jesu paakauya ndiye aifanira kusikotsiva minongedzo iyi. Saka kureva kuti Jesu ndiye aifanira kusikofa na 3 masikati achifa uri musi wa14 mwedzi wekutanga kuti azadzise zvaifanoitwa kare. Ndo zvazvaifanira kutoita izvozvo kuti aifanira kusikotsiva gwai raiurayiwa musi wePaseka musi wa14. Kwete kungofa musi wa14 chete vateereri, aifanira kufa musi wa14 wemwedzi wekutanga nguva dzacho dzichitiwo 3 p.m. masikati. Ndiri mapabataka. Saka amen, iri kukuchekereka. Ndoda kuti muverenge kuna Marko 14 verse 1 na 2 munzwe pfungwa dzaive nevakuru vevaJudha. Mark 14 verse 1 na 2. Zvino mazuva maviri akanga asara pakusvika kwePaseka nomutambo wezvikwa zvisine mbiriso, vaprista vakuru navanyori vakanga vachitsvaka mutovo wavangamubata nawo namano kuti vamuuraye, nokuti vakati zvirege kuitwa pamutambo kuti kurege kuva nebope pakati pavanhu. Vaida kutomuuraya Paseka isati yasvika. Exactly. Asi kwakwasara 2 days. Kwakwasara 2 days. Vaida kumuuraya Paseka isati yasvika. But iye segwai raifanira kusvika Paseka yedu. Handitika aifanira kutofa musi wePaseka. But vaida kumuuraya manje vari kuti hatiregei kuita kuti azofa paPaseka vanhu vaungana kungaite noise, ngaafe before. Kutoradza kuti pfungwa yavaive nayo ndeyekuti afe before. But nengari yekuti Mwari wedu anoshanda nenguva mufundisi vakakundikana sezvatinoda kutoona muchidzidzo ichochi. Handei pana John 18 verse 28. John 18 verse 28. Zvino vakabva kuna Kayafasi vakaenda naJesu kuimba yomubati aiva mangwanani. Asi ivo havana kupinda mumba momubati kuti varege kusvibiswa kuti vagodya Paseka. Saka
ameno vateereri vakazodzidza ndima dzejesu achibva mugadheni regetsemani achisungwa achidai, kwavari vaifunga kuti nyaya iyi yaifanira kupasiswa chopu chopu yopera pasika isati yasvika. Saka madhilei ayaita ndo akaita kuti vashingaire neusiku. Saka yanzi pavakaenda kumba kwaPirato mubati, Pirato aive muRoma, makambotidzidzisa, anga asiri wechiJudha. Saka vaiti vamwe vese vasiri maJudha, vanhu vakang'ora. But vaida kuti avape death sentence yekuti munhu afe. Saka yanzi pavakasvika naJesu ikokoka, ndiye wavakasundira kuti apinde muyadhi mumba magavhena. Ivo ndobva vasara vari nechekunze, hanzi vaitya kuti vangang'ore. Asi vari kuita chinhu chiri wese than vaiteta chinhu chiri wese. Ndopaika painzi naJesu, zvinosvibisa munhu ndezvinobva mukati. Mupfungwa mavo vaida kutouraya, dzaitova mhondi, but vakazeza kutsika yadhi. Pfungwa yavari kutraya kuita pamufundisi yandoda kuti nemuvateereri mubate ndeyekuti vaida kuti Jesu afe pasika isati yasvika. Alright. But Pirato wachoka hanzi atombosvika iko akatobvunza kuti mainge naye kuno anobva kupi? Zvikanzi anobva kuNazareti. Zvikanzi muendeseika kuna Herodhi, ndiye mubati wekunazareti. Saka madhilei ese iwayoka aitovasvota, but madhilei aifana kuvapo kuti Jesu afe nenguva yake. Hatichiendai munzwe pana Luke 23 verse 33 kusvika pa34. Luke 23 verse 33 kusvika pa34. Zvino vakati vasvika panzvimbo inonzi Dehenya, vakamuroverapo navatadzi, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe. Papo Jesu akati, Baba, muvakangamwire, nokuti havazivi chavanoita. Vakagovana nguo dzake vachikanda mijenya pamusoro padzo. Musi wa14 wemwedzi wekutanga uya wavaita paseka, taimi dzacho dzaakuda kuswedera pasta, kuti Jesu achifa dze3 masikati dziya. Hanzi paakaona varume ava vachigovana hembe dzake, vari busy kutraya kuti vabate taimi yePassover. Hanzi Jesu akati varegerere ishuwa. Havasi kuziva zvavari kuita. Munozovateereri, patiri kutaura mavhesi I hope muri kuanyorawo pasi. Kana paine chimwe chinhu mumaziso aMwari chinogona kuita kuti atidembe, kuita zvinhu tisiri kucherechedza nguva dzaMwari. Tisiri kuona zvakaprofitwa naMwari zvichizadziswa. Hanzi akasvika pakuti varegerere ishuwa. Because ainyatsona kuti zvavari kuita nepasara nguva zviri kunoti gedye. Yetiwo mupfungwa vari kuti at least zvaita taakunotamba paseka. Amenoti mungataure kuti kudivi vateereri vanzwise kuti Mwari paanoita zvinhu nenguva ticherechedze nguva nekukoshesa uprofita hwaMwari. Chiri kubuda vanhu vaMwari ndechekuti pane zvinhu zvinenge zvichiitika panyika, hapana zvinongoitika zvisina chazviri kuvava. Mwari vanoshanda nenguva. Zvekuti tinotoona sokuti izvo zvipatiri panapa titori mustudio, hurukuro idzi dzine zvadziri kutovavarira kuvanhu zvichibva mufungwa yaMwari. Pane umwe munhu anenge akatonzi nedenga, uyu kauyu nenguva dziri pamberi pake, rega yanzwe zvinhu izvi kuitira kuti aponeswe madheti aya asati asvika. Nekuti dai vaiziva chiprofita chaDhaniel, vanhu ava vakuru vevaJudha vaifanira kutotya pavaiona 3.5 years dzaakunopera. Vaifanira kurohwa nehana kuti vakomanaka murume uyu tinopesana hedu naye zvakawanda, but sei zviri kuda kunoti gedye nezvakaprofitwa. Ngatichionai zvakaitika manje. Vamuroera pamuchinjiko. Verengai kuna Mateo 27 past. Ndoda kuti muverenge verse 45 neverse 46. Mateo 27 verse 45. Zvino kubva panguva yechitanhatu kusvikira panguva yepfumbamwe, rima rakavapo panyika yose. Verse 46. Nenguva inenge yepfumbamwe, Jesu akadana nenzwi guru achiti, Eri, Eri, rama sabakitani, ndokuti Mwari wangu mandisiyireiko? Dai mufundisi varamba vachiverenga pfungwai ndo pakabva pafa Jesu. Saka Bhaibheri riri kuti kudini? Hanzi kubva panguva yechitanhatu kusvika panguva yepfumbamwe kwaive nerima panyika yose. Ndibatirei panguva apa. Panguva apa. Kaverengerwo kaitika nguva nemaji. Dzaiverengwa sei pastor? Dzaiti pakunoedza makuseni na6 kuseni. Ndipo vaitanga kuiverenga nguva yemasikati.
saka kureva kuti kana dza7 1 inguva yekutanga, kana dza8 yechi2 9 yechi3 10 yechi4 11 yechi5 12 ndo yechitanhatu. saka kureva kubva na12 masikati, kubva na12 masikati hanzi pakaita rima kusvika panguva yepfumbamwe. Right. Saka tiri kuti nguva yepfumbamwe taakuti 7 8 9 kureva kuti dzaakuma3 dzobva dzanosvika pana 3 masikati. hanzi paive nerima panyika, rima risingaite. nyika yose padzakanokwana 3 masikati, hando pakabva padedzi rajesu kuti baba wangu mandisirei. ndima dziri pazasi dzinobva dzaisa pachena kuti ndo pakabva pabuda mweya wake, ndobva abva afa na3 masikati. inova nguva iya yavaiuraya kwachibayiro chepaseka. pandoda kuti tinyatsoongorora kuti chii chakaitika kuvakuru vevajudha. handei pana Mateo ipapo pastor. verengai vhesi ya50 kusvika pa51. Mateo 27. Zvino Jesu akadanidzira zvenenzwi guru akarega mweya wake. Ipapo tarira, chidzitiro chetemberi chakabvaruka napakati, kubva kumusoro kusvikira pasi. Nyika ikadengenyeka, mabwe akatsemuka. ndoda kuti muone chinhu ichi vateereri. vakuru vevajudha vasiya varoyera Jesu pamuchinjiko. kubvira na12 Jesu ari pamuchinjiko kwaita rima panyika yose. ivo pavamurovera munoziva kuti vamhanya kupi. vanga vaine pfungwa yekuti vaite mutambo wepaseka. saka ngativaonei vachimhanya kutemberi kwavo. but vari ikoko kubva na12 pabva paita rima. kureva kuti vaakutombomira basa rekuuraya hwai iya vanga vachifanira kunouraya yepaseka. asi sezvo hwai iya igara yasarudzwa kare, kureva kuti vanayo vari mutemberi vakaibata. ende mupfungwa dzavo vari kuti no problem, amheno changokonzera rima, but anyway time dzedu dzichiripo 3 o'clock ndofunga zvinenge zvaraiti vakabata chii. but bhaibheri riri kuti pakabva pakwana 3 o'clock vateereri, hanzi kwakaita earthquake. kwanga kuine rima kubva kwaita earthquake. ziketeni raikamura temberi hanzi rakabva rati nyau richitsemuka zvisingaitwe nemaoko emunhu. chimiro chandiri kuona pasitaka ndechekuti pakaita kuvhunduka, because haugone kuramba wakabata choungo wakabata kuine earthquake. saka hwai yakabva yatiza vateereri. amene kuti nyaya muri kufamba nayo. hwai yakabva yatiza iri kuti muda kuti ndifirei. iyo hwai chaiyo iri kufa pagorogota. ani muri kuona zviri kuitika. saka taurai pasi zviri kubuda apa vateereri ndezvekuti Jesu paurongwa hwaMwari aenda kunofa exactly nguva yaiurayiwa chibayiro chepassover. nekuti ndiye passover yedu. asi nekuti pakufa kwake Dhanieri anoti anobva agumisa zvibayiro zvakaitika. chero pakasaita mutori wenhau anotiudza kuti muprista akavhunduka akabva aregera hwai, rima iri raitovhundutsa nechekare. asi pobva paita kudengenyeka kunotsemura matombo, munhu aungarambe wakabata hwai yechipiriso. muchechi hanzi makatsemuka kutoradza kuti maseremoni amanga muchiita munomu ngatichaagumisai, nekuti hwai yacho chaiyo yafa pamuchinjiko. Mwari vanoshanda nenguva. vajudha vaida kuti zvisadaro, but nengarei kuti zvanga zvakaprofitwa naMwari zvabva zvati musi wacho wa14 mwedzi wekutanga pari kupera 3.5 years dziri 3 o'clock masikati, hwayana inobvisa zvivi zvenyika yakabva yafa, ikava iyo paseka yedu. ndokupera kwakaita paseka pasta. saka muchiona hakusisina paseka, kwaane chirayiro cha10. kushota mavhesi ere vanoita paseka izvina dzimwe nguva kunge vasati vadzidza nyaya, but vamwe vacho matodzidza. Mwari akanga atoinstituta kuti from there kunenge kwaane chirayiro cha10. ndoda kuti tichipedzisa nyaya iyi pastor. verengai Isaiah 46 vhesi ya8 kusvika pana 10. Isaiah 46 vhesi 8. rangarirai chinhu ichi muve varume, fungai zvechinhu ichi imi vadariki. rangarirai zvinhu zvapfuura zvakare. nokuti ndini Mwari hakuno mumwe, ndini Mwari hakuno wakafanana neni. iye unoparidza kubva pakutanga izvo zvichaitika pakupedzisira, nokubva panguva yekare kare zvinhu zvichigere kuitwa. ndichiti zvandakarayira zvichamira, ndichaita zvose zvandinoda.
Bible rakuti kunonzi kudi kureason nesu kudi ari kuedza kuonesana nesu. Bible riri kuedza kuonesana nesu ateereri riri kuti alright varume, tomboti hamudi zvekuenda kuchechi kunamata. Hanzi panyaya iyi imboionaiwo kuti mungandienzanise nani kuti ndini Mwari wekuti Daniel paararama kuma 600 BC achiudzwa makore ekubhabhatidzwa kwaJesu negore rekufa kwake netaimi yekufa kwake, zvobva zvati nemo. Munoziva Herodhi aida kuuraya vanhu, Jesu aida kuurayiwa zvikapotsa, dheti rekubhabhatidzwa rikaita, dheti rekufa rikaita, netaimi dzekufa, ende paine makore anosvika kuma 490. Ndopari kunzi nai varume, kaitiro kaneita Mwari aka akakudenheiwo here kuti munzwe muchida kuuya kuna Mwari? Hanzimi varume vanogona kungoti zvechapero ndezvemadzimai, nekaitira aka kanotori nenhoroondo kuti madheti ndiwo nekutaura kwaita Bhaibheri hazvikufoseiwo here kuti mutange kunamata Mwari sezvinoreva Bhaibheri? Pakadai ungaramba uchiti Bhaibheri munye here? Pakadai ungaramba uchiti Bhaibheri ibhuku revarungu here? Riri kutsanangura. Munoziva here kuti nhasi uno madheta atinokaunda tinaakaunda tichitangira panyaya dzatadzidza idzi. Asi hakuna madheta anonzi ndeewanhu vatema ndiwo mamwe chete. Saka chikumbiro chiri kubva muBhaibheri riri kuti varume, izvi zvega zvinofana kukusundai kuti mutye Mwari. Pedzisai naTimoti Peter wechipiri chapter 1 verse ya 19. 1 verse 19. Uye tine shoko rouprofita rakasimba kwazvo, ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakaita somwenje unovhenekera mune rima kusvikira utonga huchitsvuka nenyama sasa ichibudira moyo. Hanzi shoko rouprofita rakasimba. Ngatirambei tichidzidza chiprofita chaDaniel. Panogona kuva paine mibvunzo nguva dzedu dzakwana vateereri. Tsvagai maSeventh Day Adventist Church vanogara padhuze nemi, vanogona kubatsirai mibvunzo yamuinayo kana kukupai zvimwe zvidzidzo kuti nyaya idzi dzinyatsojeka. Kuri kwekuti zvakundikana, shandisai nhare dzinoteera kufona, kuisa maWhatsApp message kana kuisa maSMS. Nhare dzacho dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175. Kana kuti chipasta imwe nhara 0716 452 086, 0716 452 086. Pamusoro paizvozvo zvese, mukaona hama shamwari vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist vari pedyo nemi, vabvunzei bhuku rakanzi Daniel Reveals the Future, rakanyorwa naRobert Wayland. Daniel Reveals the Future by Robert Wayland. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenze ndetungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamire. Tenze ndetungamire semwana onyaradzwa unganya Nyanza